chiro wakaromba sekuru tashu anoona kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganiko muna adasonokofunza ndepapi hatimboshaikwa sekuru vanoizonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisa
Imwe. Hivi naziweka kale kale. Hapa. Imwe mdazorera maisha. Mukayangana pinango ngomwe ikeka. Mungamange dash ora single. Ikufunza kuti ndipaseni kwaka. Asi ndikabwera ndifuna dash. Vazukuru anzi mazuano chachijairira kwazvo. Zvekuputa foja ndofunga ndane nguva yakareba ndisingapute foja. Hunhu rudziwo kuti kana makuda kundipa foja munondipa kafoja kamwe chete ndinoda 10. Nazoromozi. Hanzi ndinoda 10 midzanga mikuru. Hanzi munondipa 1 ndine ziso 1 here. Penaona mwendo mozi. Hanzi pamwe ndine gumbo rimwe chete. Ndingaziva ngomwe ina mkazi mozi asi ini. Hanzi hongo homwe ine mukadzi mumwe chete asi ini handipute foja imwe chete. Ingani. Nhau iyi vazukuru. Leo ndikufasa mazi. Iyi nhau iri kundipa kufara kwazvo zuva ranhasi. Kukumana naye mwederi. Kusangana nemi nhasi zuva redu remugovera richiva zuva ratinoita biso. Anango penango aripera kuwera pano asi kwari akutoremekeza tembo iyi. Vamwe vangadai vakundikana havo kunge vari pano panguva ino asi kwavari ikoko vari kuzviziva kuti tateguru tasvi kutaura kuno vari pagwanza rekuita biso. Muona muono kupasiwa. Muri kuona here doro randikabata randiri kutambidza tateguru. Hapa hii gopo ndifuna nini? Tateguru ari kuti kapu tiregere. Chigariwa. Tipe kapu yemumatare. Chimbidza doni. Ikaya makushida makuta makunyera museu. Hanzi zvatakuita zvekupa sekuru doro mukapu iyi hanzi zvafana nekuti akuitira tsvina mumugwagwa. Makutsorera paramira. Hanzi takusheta pareza nehunhu watiri kuitawo. Ungafana. Mazvinzwa vazukuru. Penango mazorera kutukwaniwa kuti mboro dzamanu gogogo. Hanzi kana majairira mazoni pamwe maneta pamwe majaira kuda kupota muchitukwa neni ndakutukayo. Lero ndikabwera nechifasa chitani kuti ndibwera nechifasa ndibwera ndikochana nechifasa. Zuva ranhasi zuva randinoenda ndichifara saka ndinokurudzira kuti ndigamuchirei pamufaro kusvika nenguva yangu yekuenda ndiende ndiri pamufaro. Manzwisisa vazukuru. Kuvanza tateguru. Ingani kana mazokhala. Nawi kana mazogara vazukuru. Chinoezewa imazi ufuna kushura kankuru. Chinoedzwa imvura inoerera kuti gandiedze kuti ine simba re. Penanga mazorera naini muradi na Zimbabwe ndibwera ndikochana. Muye kwatu muyi ku Mozambique. Handiedzwe ndinoda kuti muite zvinhu zvese neni nezviro kwazvo. Kana musisandida nditaurire ndidzokere kwangu kuMozambique. Stopera. Mapanzo ero vazukuru. Iganda ero kwakuenda kwedu iganda. Ona iganda ero. Tateguru. Amena muzukuru wanyu asina pfungwa angwene kapu ya plastiki isamusinga mwire. Lauya ne kapu chaya muno mwire amena muzukuru wanyu ndopi? Ndewe ora kuzigariwa kamira hapo. Naye kumbusa so. Ukuda kuti sekuru tipopotedzane panapa ivo varipo ivo ndiripo. Rumeiro. Mariona rume. Rumeiro. Mariona rume. Rumeiro. Mariona rume. Rumeiro. Mariona rume. Gazi Rumeiro. Mariona gazi. Gazi Rumeiro. Mariona rume. Rumeiro. Mariona rume. Rumeiro. Mariona rume. Mudenga.
Thank you.